totogarira kuno yechengeta province kuti ai province yedu ine vanhu vashoma nokuti kamuri vashoma zvinetsi kuonana ka sero pakashakwa mari tovhunzana kuti aiwa handani agara pedona ningi ndati mbotarisa mabhegi rako iyo asi tikawandisa zvinozodi kuwanda kwakanaka hakuna kuti museve unozopedzana nokumuzukuru asi dzimwe nguva ka zoda kuti tiwande chinani nokuti mutumwa mona mutumwa kutaura kwake havanzi hanzi ndingoda anozadza chi pano tokwana muchanza ndingoda anozadza chi muchanza saka zoda kuti iwo tiziziva kuti nechemwoyo mako ndiri muchanza here kana kuprofita vanhu vose tinodi tinoprofita kuprofita vanhu vose anodi nekuti hapana usingazivi zvake ndechiprofita chokutanga chechikuru hapana usingazivi zvani vanozvikudza vasingadi kuenda vanodi vasingazvidzori vane hasha vasingadi zvinhu zvakanaka chose vanonyengera vasingarangariri vanoita manyavi vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari vanomufananidzo bedzi wekunamata Mwari asi vakarasha simba rako rapasi Afrika yedu vane mufananidzo wekunamata Mwari asi vakarasha simba rani zarura denga zarura denga zarura denga zarura denga zarura denga iro mama Jesus zarura denga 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 iro mari wapa zarura denga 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 yesu guayabena zarura denga zarura denga zarura denga zarura yesu zarura denga zarura denga zarura denga yesu wagalaiwa zarura denga zarura denga zarura denga zarura zarura denga zarura denga zarura denga iro mama Jesu zarura denga zarura denga zarura denga zarura denga zarura denga zarura denga iro mama Jesu zarura denga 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 iro akabaiwa zarura denga zarura denga zarura denga zarura Yesu zarura denga zarura denga zarura denga iro
Jerusalem baba. Amen. Amen. Africa yedu. Amen. Matenga ngazaruke. Amen. Hanzi zarukaiwo masuo. Rudziwa runochengeta zokwadi rudi. Rudzi rwaJakobo. Africa yedu. Africa profita adatwa. Africa. Amen. Aiwa masuo ngazaruke. Kubva rini chigogodza Mwari wa Paulo. Mwari ucharamba wakanyarira kusvika rini. Simba rako richigere. Vanoedza kuriedza asi richigere kuzviratidzwa. Vanhu vanoona sekuti Mwari haako asi Mwari ariko. Africa yedu. Navaroyi vanoroya achifunga kuti Mwari hazvizivi asi Mwari nodi yake. Iri basa harikoneswi raparomwa zvaAfrica never. Harikoneswi. Chero nganga wana Dhachani chaicha vakataura vakati zinganga rekuIndia chikara rakataura vakati Mwari haasi munhu. Haasi munhu. Vasatani sindo akatanga kunyora paindaneti zikanzi we wonder if Mwari zvaAfrica is a human being. Dhachani rikataura rekuIndia rikati haasi munhu. Asi munhu Mwari Mwari zvaAfrica anoti ndiri munhu. Makambomonepi munhu kuti ipapa akauya akamhara apa anodzokera kudenga ipapa. Isiri kumbati zarura denga. Iye anouya automhara ipapa autopinda kutodzera kupi? Kudenga. Pari pangori itori nzira kuenda kupi? Kudenga. Asi munhu. Ndio mweya wako simba ranga rinairi chiprofita chose chaita chiya. Mweya mutsvene waishandisa pakuutumidza kwatingaita nhasi ndio unonzi Paul Mwazhawe Africa. Ndio mweya mutsvene. Vana chaminuka vakaprofita vakadi mweya waishandisa wainzi Paul Mwazhawe kuPalestine pane nzvimbo inonzi Hall of Holies. Haipindwi kana nemunhu. Yakatiswa magadhi nation nyika yakatotsoka magadhi kuti vachengete kuti pasasha kwarinda musikanzi vanopinda muHall of Holies. Asi vanogara chona Paul Mwazhawe day and night. Anongosvika dai musi wodi wozaruka opinda oga. Hazarurirwi nomwe munhu. Pavakaenda veZTCC tautostora namazita asichavanzika here. Pavakaenda veZTCC tikadandoona kune guva raJesu ndobva vasvika uko tikanzi pane mumwe murume anobva kuAfrica, an old man anofamba netsvimbo yake yakareba. Murume murefu ane ndebvu chena netsvimbo, ane musoro muchena, ane fuko. Tikanzi vakanyepedzera kusamuziva. Tikanzi aiwa ariko kuAfrica. Murume anotungamira vanhu vakawanda chaizvo. Anogara achiuya kuno ndio Jesu watakamira kuti pachazopinda kunyika muHall of Holies panyama akatotiudza kuti pachazopinda panyama chaipo nyika inobva yaguma. Tikanzi timuzivi. Vatiri kuda kunyepedzera kusamuziva ndobva Mwazha atodi asvika. Pacha mutumwa wasvika netsvimbo yake. Hafambi zveundonda akakwana otopinda muHall of Holies. Saka ndiye watachireva zikanzi ndiMwazha. Zikanzi ndiye Jesu uyu. Africa yedu. Isi kuno tiri kutomutora sani saPaul Mwazha Africa. Moziva mweya mutsvene kana achitumidza chiro mazita nokuti mutumwa anoti vana vangu vose ndaitomuziva kuti mwana mukomana achazvagwa anonzi ningi. Why akatumidza kuti Chiseko? Africa yedu. Why? Aitozvizi hanzi mukadzi akaitomuudza kuti iwe uchazvara mwana musikana anonzi ningi. Iwe uchazvara mwana kopa pana AK akamutumidza kuti kushamisa. Africa yedu. Kushamisa asanga atodza mukadzi wacho zikanzi uchazvara mwana mukomana. Ndobva akanzi uyu anonzi kushamisa kwaJehovha. Kushamisa kwani? KwaJehovha. Izvo zvoshamisa. ZvaPaul Mwazha Africa achadedi kupinda in details nokuti tinozviziva. Kwete takaverenga asi denga rinototiudzawo kuti ndozvipo. Mwari ariko. Zvimwe tingataura asi Mwari uriko. Ende aende kudenga toindi. Vachida vasingadi. Chechi ine yakafomiwa kukoti here. Haina kufomiwa kukoti. Mutumwa achizoradzwa muzariro akanzonzi nemukuru wekukoti ndipe notebook yako. Ndobva amupa. Ndobva aiswa matsuna mangani? Matatu. Muzita raBaba, remwanakomana, remweya mutsvene. Chigokoneswa nemunhu akangoita 9 manzi mudumbu. Apete. Unenge wamboporota zvakadii. Munhu akaita 4 years. Vakatora zvimapepa zvekubiridzira zvemuno South Africa. Havana kudzidza ka. Munhu akadzidza ndiPaul Mwazha Africa. Amen. Because akaita university yokudenga. Akapfekedzwa gauni rekudenga. Mufunge kuzvinimbisa kwake kana kuda kutozova nemuviri wekudenga. Ndobva aidza kupfekana navanhu kuti timonesa vanhu. Ndobva atoti mabhishopu pfekawo sezvandakaita. Sikanzi akazi timbotora ndobva atovapawo chimbo. Vanga vari vavengi vake vanomumukira chaivo. Ndobva aisa pedo nani? Zvakangoita Jesu.
Jesu akakurana naJudas Iscariot ka. Pakabayiwa nepfumo Jesu Kristu paipa nemauto. Ndo exactly pakarumwa naJudas vari kumafuro vachifudza makwai. Ndikutaura genuine. Amen. Jesu Kristu aiumba shiri. Isu chikura chaiumba mombe titodzigwisanisa. Amen. Jesu Kristu chaibata kachiumba chaitoita chipenyu chotorarama. Judas akabatwa negodo akamuruma ari kumafuro. Ndobva akamuruma parutivi. Ndo exactly pakabayiwa nepfumo. Wakatambudzika Jesu, wakatambudzikira Yesu, wakatambudzika Jesu, kuti tirarame, wakatakura chinjikano, wakananga Golgota, wakamurovera ipapo. Afrika yedu mweya mutsvene unoshamisa. Vakaita semistake vachinyora zvikanzi Jesus Christ of Nazareth, mambo wechi Nazareth. Vakaita semistake zvikanzi kumagonyerere kuti ichi anga achiziti mambo zvikanzi ayo zvatanyora ndanyora. Imwe ngirozi yaSatani, dhimoni raSatani rimwe ranga rabvutwa pakabvutwa ngirozi dziva pano panyika. Rakamuudza Satani zvikanzi diabolos, zvatava kutoita zvekuuraroera munhu pamuchinjikwa uyu atopinda. Zvikanzi hakuna munhu hafi akamuka. Kana kafa munhu adi Kafa. Zvikanzi aiwa uyu anomuka uyu ndiye mwanakomana waMwari atakasiya kupi kudenga. Zvikanzi hakuna zvakadaro. Zvikanzi amiraona. Ndo parogwa wamuchinjikwa achindomuka akananga. Jesu achimuka pamuchinjikwa kwakatanga kunanga kuHadhesi, kwanga kwakavharirwa mweya naAbhurahama, kwanga kwavharirwa mweya naAdhamu. Angaenda kudenga panguva yanga ari Elia chete. Vamwe vose rudhende rwose kwakavharirwa muHadhesi nani naSatani. Ndo panga pane maprinciples ake kuti kana munhu akafa adi hamuki. Jesu achisvika pagedhe reHadhesi rakanyungudika, dhimoni riakati ndakakuudza uyu wasvika muchinda rugare. Akauya ndiye mambo rugare, akauya ndiye mambo rugare, akauya ndiye. Afrika yedu wakapinda muZimbabwe, vanga makasiwa makona, n'anga dzichitira medu, ndoma mune n'anga dzine mbiri dzechipiri. Akapinda akauya ndiye mambo rugare, Abrahama, Jehovah Jesus Mukasta. Hallelujah, Ishe. Jehovah Jesus Mulenda. Hallelujah, mambo. Hallelujah, Jesus. Afrika yedu tine nharaunda dzenhamo dzekuti tikareurira panapa nhamo yatinoti nhamo. Manga muchiti mune nhamo hamuna chini? Tine nharaunda dzenhamo. Vanhu vachifa semashuku adonha mumuti. Vanhu vachifa zvinhu zviri dhisi. Afrika yedu tine nharaunda dzenhamo. Asi wakauya mamochi wakapinda pachirasa utapa ndobva apenya mafuta achizoroti akarogwa nehana.
zvaakaona ipapo mafoti chero zviri kuti azvitsanangure mukati chitsanangura unomutandama nokuti wakaona Jehovha. Afrika yedu paromwa zvaAfrica panoti akaona Jesu Kristu haana kumuona mukurota we, akamuona live. Afrika yedu kugomo kwainzi tiri paguambwa paipapa kuna matigwa handi kunonzi kugomo kwainzi kwanga kwakaonekwa Jesu kuseri kuyakwe kwapesera kwautonzi vanhu vasaenda kupi ikoko. Akamuona akamira padombo kudai, hanzi nemutumwa pamwa zvaAfrica ndakaona Jesu mutsoka dzangu. Kushamisika kwaakaita kuyakwe aitofunga kuti akatsika Ishe kati Ishe. Afrika yedu kuti kushamisika kuti Ishe uya ndinaye regerwa naMwari. Paromwa zvaAfrica tisambofa takafungidzira kuti munhu tingati kudii, nokuti kati ngirozi mogona ndipawo mafacts nekudzidza kwenyu kuti haasi ngirozi, ndikati ndi Jehovha mogona kuti naro pano wakuita blasphemy, asi haasi munhu. Paromwa zvaAfrica. Afrika yedu akauya ndimambo worugare, ndo muna Jesu, ndo muna Mwari Baba. Shoko raataura nderinodi rinoitika. Unoziva kana Mwari ataura zvinoshamisa. 2009 achiuya pataenda matira kuPretoria kusosha nguve kuna nafunye vaya vakazopanduka tamata kusosha nguve, ndobva Paul auya tikatonzi atite kusondo pataita so takatokumbira zvanzi kumbira mutumwa we 2010 kuti satanism ichakura munomu. Ingo mutumwa akangosvika chete zvinhu zvotodi zvotonaka. Ndobva mutumwa wa 2009 pakauya achizoona imba yaitawanda kuRoslini, ndobva atouya mutumwa ndobva akatoudza tsangira sekutamba zikanzi auya kunoka mwana wangu ndikuropafadze mutotonga nyika kuti zvinhu zvigadzikanovo. Zikanzi handibata nemhondi. Waibona sokuti ndemamwe mabhishopi vanongova netsvimbo. Handibata nemhondi. Izvo kutaura kwainge itiwa nemutumwa. Mutumwa anotaura zviri soft mufungei. Zikanzi aiwa kamwananga usiwe Mwari haudi iwe hautongi. Uya kuno ndobva aenda. Zikanzi arega ngeenda ndobatiwa nemunhu wani. Haiti munhu waMwari. Vasingazivi ndiye Mwari wani. Aizve zvinhu zvaMwari. Ndobva asvika zikanzi adati mutobatana namoti zvinhu zvigadzikana zvidii. Aita tone madhigiri apese madhigiri awabude kunze kwenyika unaana Switzerland kuti ivhangeri inde kupi. Vanhu vanongozozviwawo nenyika asi takatiwa muno kuparidza ivhangeri. Tinongozovaraigwa asi takavinga chachichi ndezvakatika kwaJudha. Ndandaisiya point iyoyo. Jesu Mwari achiuya kuvaJudha rudzi rwake gwegwe akasarudza rudzi rudoko runoshereka, asi rudzi rune simba, rune ushingi, runoenda kwese hapana pasina muJudha. Pasi rose hapana pasina ike zvino hapana pasina munhu wekuZimbabwe. Saka mutumwa akati angazimbogadzikana kuti vapese madhigiri ava nambaimba vagozouya 2009-10 mbaimba yachipinda muchechi. Asi muneyo nokuti Mwari mezi dzacho hazibatanidziki. Saka mukaona zviita sekuti zvaoma, pane calculation iri kudenga iri kutoitiwa chete. Mukaona zvaunyanyisa kuomesesa yaitiwa ikosi takutosvika paanzi. Uye vamwe vari panapa muchenjere kuzorasika nyika yedu yanaka. Kuchanaka kumusha uku tichachadhora. Asi vamwe vachazobuda muchechi. Vamwe vachazobuda muchechi. Muprofita Dewey vamwe vachabuda muchechi. Kana denga rakuzarurirai kuti vatsanangure kuita kuti vafewa nezvinhu zvavo zvakaoma, kufira zvivi zvaasawira, kutsvira zvivi zvabhururu, kuti bhururu akati aupombwa ushakumudza kuti aasawira reurira upombwa. Saka kana mazviratidzwa vaudzei kuti amai rambai makashinga sezvamuri nekuti pamberi apa mungazobuda yes. Saka nguva yatiri neinguva yekutobatisisa. Nhamo ichiri kutora dai ngatiramba takasimba takatoti Mwari unotomuwanira munhamo imomo. Afrika yedu vadzidzi vaJesu vose vari 12 hapana akafa kusara kwaJohani. Akatokumbirwa namai acho zvikanzi ndauya nevana vangu, zvikanzi ko imoda kuti aitese, zvikanzi ko ndikada kuti ararame kusvika nyika ichiguma zviri kwandiri. Ndiye oga akafa asina kuita zvokupondwa. Saka zvatiri kuti tatichatambudzika hatisati. Uye vamwe takaramba tinavo muchechi yechokwadi, vatakati takatiza navo kumadzaku vachatumukira. Afrika yedu vachatumukira. Vanhu vatangoiswa magemenzi zvisina reason kunzi hai wembomira kupfeka gamendiwe zvisina nyaya. Asi changoti ndinoramba ndichinamata nekuti vechechi vacharamba. Chiprofita chicharambwa ichi tiri vashoma, ndosaka chitendewa panapa. Pakaita mhomho kusika uko, mhomho kusika kuseriko, mugoprofita maprofita enyawa mubhaimbai.
Handioni. Asi tinoramba tichidi chinamata. Tinoramba. Makoma achavhagwa. Kuchasara zvikoma zvitoko-toko. Ndio pachaburuka ngirozi huru dzokudenga muzvikoma zvitoko-toko. Nokuti mutumwa kumabhazi wangu achipinda pa hana kukwira pashongwe refu-refu. Vakakwira pashongwe doko-doko. Tinoramba tichinamata. Tinoramba tichinamata. Afrika yedu zichidai chero zikagosha chero zikadi ini chero mukadzi vakatora ngavatore asi kunibudisa muchechi muno mukwamo varume ndingatogwa nenyama chaiyo hatigwedu nenyama neropa asi nezvibhakera vapo tichadii vhangeri chakatodyiwa pavafuma tinda pachira tatavata mugomo namuparidzi ngwarati namurochividi namurochidhiwe namuprofita dhiwe tapatavata mugomo tatova sabata totoona tatova ndari kure mumasaga iwawo chinonzi chirayiro hakusi ukwaka uye chirayiro hachitumidziwi zita kuti kana ningasipa hachimwiwa hachina kumwiwa chaicho chaicho chisina kukanyiwa namaoko emadzakutsaku chaicho chaicho piwa votora navakatitora panhu mukati hanzi zvavakachimnanhira pamapimbe shakanyika mutumwa akangotaura sekutamba akazvikanzi chirayiro hachadhodyiwe sikanzi hachazotaura naye kuna mumwe anofunga kuti vane mashoko anotapira akazvikuti mutumwa anowa sikanzi hachazondotaura naye nekuti zvaa zvakaziva kuti kwa mwana wokupedzisira nonyanya kudisisiwa kana riri benzi vamwe handivatombodzingonzi hai mugabve pamba pangu mabhishopu zindodimba naye mudzidzisi munhu mudzidzisi mutire tsitsi chirayiro chakatodyiwa saka isi tinoramba tichidi varume kana ukaona muchechi ukaona mashoko achiramba achingowanda pamusoro pako heti vanozita vanoprofita vanozita vanoimba chaizvo vanozita vanhu vamwari ziva kuti uri mudirection chairo chai musada kurumbidzwa munorumbidzwa ndimi vanani zvanzi najesu kristu nyika ichikuvengai muzoti yavengai nekudi dendai vane wenyika jesu dai angari wenyika nyika yedu rechimufarira asi nekuti hasi wenyika nyika yedodii nesiwo dai tachisi kana mukaona tangoita zvinhu zviri uniform tatobuda mudirection maiziva ruchechi vava vatenda negwesereka kundorejesta chechi saka varaigwa tichitoti takawanda tafanana nejecha regumba hatawanda mani pakanzi kupa kune mufaro kana takawanda zvinetsi hanzi ruzhinji ndozvakawandira kudi zvakanakira kuwanda ukaona torejesta cheti negweseru kuti vawane kutora chegumba afrika yedu point yavo yanga iri pane chei ezi point wai mutumwa asina mboti vanhu ngavandodzidzira ufundisi makamenda kuti kukosi yaufundisi remufundisi nao zvakuita zvokuti mataurisa mukati hamudi kujoina bot zvikanzi kufundisa ndozvazvakaita zvangoita sokuti materera mashoko mutumwa zvikatechi iso kare mamuma mufundisi kare vaivaprofita kare vanadhota kwavaziva sati avaziva panyama vaivaprofita kai zvakamirira nguva yani yazadzikisi saka zvimwe zviunuka musati mistake ndizvo chaizvo uye iwe waida kuonekwa kuvhawo here waitozotibvisisa magame nekuti tatakuwirirana naye zvikanzi ndo timu racho ndo vanofamba nani munonyanya kufara zvokuuka kai asi makapopinda madzibaba kai chachava chituko nyamba isitaziva kuti pana mwari tinoona sai nekuti pana mwari nemweya mui ezve pakunamata kana zvatorema tinotobvunzawo chi mweya kuti ko mwari waramba wakanyarara seiko uye hawani basa sei uyu mapota ake hatengwi sei tikati fambi tombobvunzawo kuti aiwa denga ngaritaure vakamukira mozisi zvikanzi aiwa kotokuramba achita nhomba yenyama seiko mozisi akati jehovha vanoda nyama zvikanzi vape zviuta asi vazvikumbira vane shungu vachafa nyama yacho chapakama pamazino vakapera kufa vamwe vakada kumukira patabhera vakatsva nemoto afrika yedu vakamukira poromwa zvaafrika dzimwe n'anga dzateva nechechi asi dziri chi wavakarasha ari munhu wamwari simoni zoni wakapinda kudenga zoni wakaenda kudenga vakamurasha nekufunga kwani
mutumwa pakafa zoni asiri muchaizwa nemutumwa kune gamba rapinda kudenga. Vakazoziva paya mutumwa pachaungana zvikati zoni ndakamupinza. Asi haana kufa ari mabhishop akati kuti kana chingondorasha hakusi kufudzira kundorasha. Mutumwa kana comment kana zii zvake kutoverenga magwara matamba kuviga vakadi akafa mabasa ako anokutevera waibata kwazvo unopupurigwa nemunhu denga ngari chauri munhu ari koko kumasvingo denga rakataura kuharare saka kuedza kuti chiri pakudi tiri muhondo nasatani kusvikira nyika yaguma. Saka ngatirambe takasimba paivhangeri regerwa naMwari uye kuya kuno kutotsvakawo manyoro mashoko aJehovha Mwari nokuti Jehovha akati endai munyika dzose padzisikazochi tikaramba tiri panzvimbo yetinozoparidzira sei ipo pana chitoparidza kudai upenyu hwangu hweuchodi yako huri kusunungugwa noti handidi kufamba nemotikari tichitotaura izvo shoko raJehovha Mwari upenyu huna uchitosunungugwa chaya navamwe vatungamiri kudai basa raMwari rotoitwa vanhu vosunungurwa panhamo namatambudziko nokuti Pauro wakatumwa kusunungura mweya yani yedu Afrika yedu. Pauro wakatumwa kusunungura mweya yavanhu kuti vanhu varege kuramba vachitambudziwa vari muchechi yechokwadi. Vanhu varege kutambudzwa vakatenda mashoko emusi wa28 February kuti kana muri pachechi mutumwa asipo mukuru weNDAK kana muri pai pachechi. Saka tifanoramba vachitambudziwa regerwa naMwari. Vanhu ngavabatsirwe nemweya mutsvene wani waJehovha. Ino denga ngaritaura vaprofita ngavaprofite vanoteurirwa ngavateurikwe. Mwari aropafadze kudzidzisa kwake marake zvino kusingaperi.